Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, tinotenda Mwari vatisvitsa panguva ino. Zvino shoko ranhasi toda kuti tifambe neshoko rinotidzidzisa mukufamba kweupenyu. Toda kuti tivhurirwewo tsamba yedu kuna Petro wechitatu pavhesi ya 50 kubva pa1 kusvika pa16. Petro wechitatu chapter 50 vhesi ya 1 kusvika pana 16. Mfundisi, amuna chabvese inotaura. Inoshayikwa sei kwewe mubhaibheri? Wabva here kubva kuna Genesis kusvika kuna Revelations kwekupedzisira pakati apa haishayikwi mani. Inogumira pana Petro 2 Petro. Wechitiri arimo haashayikwi Petro wechitatu mubhaibheri. Hatitauri zvinhu zvizima mubhaibheri iri tinoziva iri bhaibheri. Ukabva kwekutanga uchienda naro unomuwana Petro wechitatu ari kuwanikwa. Hamo sei anoshayikwa sei Petro wechitatu? Hamuna Petro wechitatu mufundisi. Uku ndokuna Genesis uku. Handi uku Old Testament. Old Testament. Petro watu wamunotaura anowanika ku New Testament kuno. Iwe mfanayo hausiri mudhikoni kubva nhasi. Ndatangira kuna Genesis uku hapana chimani chinoshayikwa mubhaibheri pazvinhu zvese zvirimo. Mfundisi. Ivi michivhurai indoverenga. Hakuna shoko rinoshayikwa mubhaibheri rakanyorwa. Yamataura ndomu. When you look at you, I see